Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi tiri kusangana tiri kuChakari kuChegutwi ikoko asi kuri kuBlackmore Valley. Nhasi ndiri kufamba naChihera tati timboshanyira nzvimbo inotinze kuti chii chiri kuitika zvakamira sei. Chihera makadii? Nyapila unjani soko? Hayi mina nyapila. Mhuri yeZimbabwe ngiyalibingelela sesihlangane phela futhi kolunye uhlelo lapha phela sikhamba sidinga indaba elizithandayo, indaba ezenza ukuthi laphana ngesikhathi selidiniwe lihlale phansi phela lize ukuthi kunokwenzakalayo. Namhlanje sise BV Blackmore Valley. Sihambe lo soko sathi mana soko sike sedinga indaba ezitshisayo sike sinika be Drewmas media bethole phela ukuthi bethola indaba ezimnandi. Namhla phela silitholele indaba engamnandi, indaba ezwisa ubuhlungu. Ngiyathemba lapha nxa libukele lizanika imbono yenu echiyechiyene. Na uyathanyanya ufambira nhasi yandeye kuti pane imbwa, tingati Nechimbwamupengo inonzi yakaruma munhu, mwana ane 21 years. Pakarumwa akatanga kuchinja kuita kunge imbwa, kutanga kuhukura, kutanga kuruma vamwe zvekuti kana mvura masymptoms anoita Nechimbwamupengo zviya kana kuti rabies ndo zvakazvichita munhu yese. Saka nhasi toda kunzwa kuti chii chakaitika, zvakanyanyofamba sei, asi tine urombo nekuti hanzi mwana wacho akazosvika pakushaya nechikonzero chechirwere ichocho. Ngiyathemba balaleli lapha likhona liyamuza uthando uyakhuluma ukuthi thini indaba esilandileyo lapha safonela sokwathiwa hayi kulomunye umntwana onjani owabalo owalunywa yinja elobhova. Ngemva kokulunywa ngenja elobhova waqalisa ukwenza ama-symptoms yani ukuthi yenze njengenja yonke into ayenzayo esekhonkotha lokukhonkotha. Kodwa bona basebefuna ukuthi into esikhona ukuthi useluma abanye abantu. Yinto sibile yabanye besithi hayi seluma abanye abantu ngalesi sikhathi asilamali zokuthi silaphise. So sizabanika isikhathi sokuthi bezikhulumele ukuthi kwinokwenzakalayo laba abalunyiweyo basele benjani. So mhuri yeZimbabwe zvirega itisa kupedzera nguva timbonzwa kuti chii chakaitika, vakarumwa vacho vangani, uyezve ivo vakakwanisa here kuenda kuchipatara, nekuti tichitaura kudai munhu akatovigwa, munhu akatoshaya. Kwazivai mhuri yeZimbabwe, indinonzi Nowandure, ndinogara muno muBV. Ndiri kurondedzerawo nezvemukomana mwana wangu akarumwa nembwa. Mwana uyu akarumwa nembwa musi wa1 January. Saka arumwa musi wa1 January ndobva ana chaakaratidza pakurumwa kwaakaita. Akazoti musi wa 25 February ndopa akatanga kuratidza zvanga zvoitika paari. Akatanga kunzwa kupera simba, ndobva mangwana acho akuchiti achimwa mvura yaichiramba kupinda, kuti amwe mvura iri kuramba kupinda, kuti adye chikafu chiri kuramba kumedzeka. Aitoti kana achimwa mvura aitotanga amanya zvekana 20 meters odzoka, nokora musuwa futi omanya 20 meters odzoka kusvika zvanosvika pakukurira. Tikamboenda naye kuchipatara ndobva vati makamunonokera, ade akakasira kubayiwa. Saka ndopatanga achibuda masiriri achingotaura singachivawisiki kusvika pakuzoshaika kuKadoma General Hospital. Alright, pakarumwa nembwa akarumwa pai? Akarumwa paruoko nepagumbo nepamuromo. Imbwa yacho angachienda kuti azorumwa pese kusvika pamuromo, asi yanga imbwa yakakurisa.
yairi mbwa hombe chiri chimbwamupengo, saka akasangana nacho mudondo. Kwai chaida uri padivi perodhi angoti imbwa yandi iri kundihla yakangodukawo. Ndobva ava kunodarika, akandaidarika akangoabatwa pagumbo. Kuti achigwisana nayo ndobva abayiwa, akubvisa mhuwa ndobva abatwa futi paruoko. Achigwisana nayo ndobva yamubata futi pamuromo, ikamubata futi pagumbo apa, iye kusvika pakuiruma pagotsa. Ndokuomuregedza kwayakaita, akakwanisa kutiza. Paatiza paya haina kuona kwaenda nayo nako, ndobva yaramba ingotevera nerodhi yange yamuona. Anga ane makore mangani? Anga ane 21 years. Saka pakurumwa apa zvasingaoneki kuti munhu uyu ari kuda anofanira kuti aende kuchipatara here? Pakurumwa kwaakaita aigara kwaMari yapera kunzi kwaMutambugo. Saka paaigara naye akanditi mukomana arumwa. Ndobva ndati alright, mukomana achibva auya tikaenda kunonzi ku18. Ndikaenda naye kuchipatara. Ndobva vati hapana mushonga, uyai mangwana muchiuya nemari yekutenga mushonga. Uchinzi unoita kwai 145 wekumubaya. Wekumubaya? Ehe. Ndobva ndati alright. Saka ini kwandaigara ndaiva divi iroro. Ndobva mukomana ati harikaindotora imwe mari yangu uku kwandiri kugara ndiwedzere tikwanise kubhadhara mushonga wacho. Painda ikoko indobva ndahofonegwa newaigara naye. Akati mukomana tiri kuBV, mukomana takamubayisa majekiseni ayo. Ndopataona kuno kuBV vakati mukomana haana kubayiwa majekiseni. Ndakati uyai mumubayise tonotenga mushonga wacho. Saka kwaifoni yavo yanga isingachapindi. Saka isati tangomubaya pano itetenasi. Iye mukomana ndakomubvunza ndichiti wakambobayiwa here? Ndaona kuti zvaakuita zvisizvo. Akati vaireva nhema vaya, vaindipa mushonga wechibhoyi. Vaimupa mushonga wechibhoyi ndevapi? Kuchipatara kana kuti kumba? Kumba. Iye anga achigara nani mukomana? Ndivani wenyu? Pana ukama vanga vangosanganawo pakushanda, saka achigarawo pamba pake kana nhumbi dzake ndokwadziyo. Takanzwa kuti mukomana anga kuita mamwe masymptoms anoitwa nembwa, ichokwadi here? Ya, ichokwadi. Anga utohukura che. Rara here zvainoita vanhu? Kurara zvaitonetsa, taitova tatakagara, aiti akada kungonoti musoro pasi, otomuruka wauti hau akutanga kuhukura. Toti chii mukomana? Kanzi zvandiri kungowa zvacho hazvisi kuita. Otomanya mumba, akangodaiso kuti mumba ndakubitirigwa. Obuda pazhe. Tobuda naye pazhe kwakudombonogara. Akutanga kutenderera kwai ndofana kumbomanya, ndingofana kungomanya ndingoti manya. Asingachakwanisi kugara pasi. Saka izvozvo zvekuti manya izvinzwa mupfungwa kana zvaingoitika mumuviri make? Kwando zvandongowa mupfungwa dzangu. Ngoti manya, kandikamanya ndobva ndokwanisa kuwana kufema. Nekuti ndakabitirika. Kudya aidya nemaoko here kana tanga kutodyawo nemuromo? Kudya aidya nemaoko, asi changa asingadi kuona imvura. Anga ongoti achidya asina nyange kugeza maoko. Mukatomupa mvura anga achiremeka. Kana kuitsika chaiko taitomubereka, tofamba naye, totomuti tsinzina, tokwanisa kuyambuka. Nyangwe kungoiona makamubereka apa akasunura. Aitoti wow. Bati nekuziva kwedu, imbwa dzinofarira mvura kana dzichikrosa, dzinogona kukrosa dzeka. Saka pamaenda kuchipatara apa makavaudza here masymptoms ekuti ndo munhu anoitwa here kana akarumwa nembwa inenge ine rabies? Ndo vakatozvitaura kuperseverance vachiti muri kuti mukomana akarumwa nembwa, tikati kaisaka kana akarumwa nembwa
regai timboona zvatiri kuda tisina mbowadza kana nezvemvura. Ibva vati shamwari enda unogeza maoko apo tigouya tokurapa. Havana kuwirirana ipapo. Atotanga kufamba achienda achitokura achienda. Ndopavakati isu pano hapo hapana mushonga. Endai kukadoma. Ndobva vatinyorerawo ndopatinoenda kukadoma. Kukadoma ndo vakasvika vakati makanonoka. Kukadoma vakati makamunonokera nokuti isu patakanoburuka bhazi iye anga akatopera simba kumbofamba asi akanosvika akapera simba tikamurudza tichienda naye tikatoona hazvawo wese ndopatabatsirwawo nevamwewo ambuya vakati arigai nditore mota pamba pangu ndikusitei pachipatara. ndobva vatora ndokutisisa pachipatara. Pavatisisa pachipatara ndopanobayiwa tsinga dzasingachaonekwi idzi koti ropa rakabuda riri black rakora. Saka imbwa iyi makaiona here? Hapana dzimwe tinoti dzimwe imbwa dzakamborumwa neimbwa iyoyo yakaruma mwana wenyu? Iye anoti pane imwe mbwa yakamborumwa ndobva kwaiye ikatoratidza kutopengawo kubva ipapo asi vakaoiponda. Yanga ichispreada rabies iyoyo yakaurava here? Dzatopondewa dzavatu nekuti kwai angorumwa zuva iroro nekutopenga. Oreti mataura kuti aisada kuona mvura, saka airarama sei asina mvura? Kuti atomwa mvura taitoti tamumanikidza oti murundimanikidze henyu asi ndiri kuremegwa mvura hameno chii chiri kungoitika pandiri. Obva ndopo tamumanikidza obata kapu kana akakwanisa kuisa pamuromo yaitonetsa kuita sekuti apa pane hameno kuti pane maspring here kana kuti pane kuti kapu inde pamuromo asi akakwanisa kungoisa pamuromo otomanya kana 20 meters achimwa kwaanonosvika achipedza kumwa okanda kapu pasi ndokumwa mvura kwake kwanga achirarama nako. Zvakatora nguva yakareba sei kuti paakarumwa kusvika azotange kuchinja masymptoms acho zvaichinja kwenguva yakareba sei uye kusvika azofe zvakaita nguva yakareba sei? Izvi zvakatora mwedzi nokuti akarumwa 1 January ndobva iye afa musi wa25 February. Saka pazvakaita kuti zvitange izvozvo zvakatangira pa4 days nokuti zuva rekutanga akangova kupera simba asi akaenda hake kubasa ndokudzoka ingoti ndiri kupera simba. Mangwana acho makuseni tichimubvunza kuti zvakadii mukomana vachiti chakunetsai mvura kuti ndimo chimbonditekera mvura muona. Isitaidu nekusazivawo tikatoti pamwe mamhepo asi nenyaya yekuhoti pakatsanangura achiti handina kubayiwa nokuti patakanzi mari vakati handei tigonotsvaka mari havana kuzokwanisa kumubayisa vakati haiwa zvinopera nemushonga wechibhoyi. Asi mari vanga vapiwa havana kuzomubayisa? Aiwa kwete vekunhingi paaigara ndo vakati kwai takukurapa nemushonga vachimupa mushonga wechibhoyi sezvo tisina mari asi zvinopera kwai nekuti zvawabayiwa tetenasi tikachishanda nemushonga wechibhoyi zvopera. Saka pane vanhu vavaigara navo tingati vaishanda navo ivavo chero vemumhuri pane here vakarumwa naiye? Ikoko achibva ikoko anga asina chaanoratidza. Zvakahoratidza pa4 days dzatinotaura dzekuku kusvika pakushayika ndo paanga otanga kuita izvi manje zvoti kurumawo vamwe ndo zvazvoitika. Vairuma vamwe aita zvekuita sei? Vachingoita sekutamba vaitodzingirirana achitotaura vachitodiva pasina chekuti munhu kana musina chamuziva mungoti vana kutamba kwavo kufara kwavo. Saka ipapo ndo pavaidi pavaruma. Saka ivo vakarumwa vanga vachiita sei? Havana zvavanga vati varatidza ikozvo
ndoitwawo munyaradzi mapfumo. Ndindaigara nasekuru vakarumwa nembwa vakasvika pakushayika. Saka pavanga vakurwara pamupedza apa taifamba navo tichishanda hedu navo tese pasina na problem. Vangozotanga kurwara 4 days. Vangorwara musi wekutanga, wechi2, musi wechi5 ndobva vashayika. Saka apa vasati vashayika vakaruma vana pamba pangu, vakaruma zvekare neni. Saka isusu tava tisina kana kumbobatsirikana kubva pese apa nenyaya yekuti tanga tisina mari. Ndo zvinhu zvakaitika patiri. Okay, pakurumwa kwevana vane masymptoms here? Makamboenda navo here kuchipatara kuti muvaudze kuti ndizvo zvaitika kuti zvafamba sososo? Isu takaenda kuchipatara mushure mekunge tanzwa kuti irebhisi, bcause apa tasingazivi kuti irebhisi kurwara kwavaita. Tabva tazomanya tikaenda kuchipatara tasvika tikanzi aiwa jekiseni rega padwa 3 majekiseni pamunhu. Jekiseni 1 riri kuita $10 kuhospital, kumafamasi kuita 45. Saka isusu ndopatatira apa tabva tabetserwa ne1 jekiseni. Kune vabhozi vakabetsera vanhu 5 chete ndo vakangobatsirwa kanzi tangokupai jekiseni 1, mamwe ese mozvipedzisira pavanhu 5, vamwe vese mopedza mega. Saka ndopatatiri ipapo. Timati vanhu vakarumwa vangani? Pakarumwa vanhu vakawanda. Ini pamba pangu tongoti pakarumwa vanhu vese, kuti bhozi ndopataigara naye. Pamaigara naye ndokwanzi kwaaishandira uko? Akabva kwaishanda asati akurwara. Ndobva aita 2 weeks ari pamba pedu isusu asati akurwara. After 2 weeks ndopangotanga kuti ndiri kunzwa kupera simba, ndiri kunzwa kudii. Asati akurwara, asatorumwa nembwa, ndopakatanga aruma vana. Saita ingoti mahapa mukutamba kuti kutamba rebhisi yacho yanga yatobuda tisingazvidi. Isusu takazorumwa naye ava kutorwara nenyaya yekuti tata kumubata tichimubatsira tisingazivi paipa pakabva azongotiruma. Asi vana vakarumwa asati akurwara, asi ndo madhezi acho akarwara. Saka kuchipatara vakatoti aiwa ime mamusingazivi chete kuti irebhisi, but kuruma kwaita ikoko yaitoratidza. Hakuna munhu mukuru anotamba achiruma vana saizvo. Saka imi pamairumwa paisara pachibuda ropa mese nevana? Paingodhinda mazino pamwe vana, pane vamwe paibuda uropa, pamwe paingodhinda mazino. Kuchipatara vakati kana pangodhinda mazino chirwere chinenge chapinda, kana kuti kana mazino apinda mukati zvasangana neropa? Kuchipatara ivo vakatangira pakuti bozi iye zvaaita aiti paanga kurwara chaivo aingoti mati pfuru. Kadoma vakataura vakati imam chida kuti dai mabayiwa musha wose chero vakarumwa nevasina, bozi chirwere chiri kufamba chiri mumate. Bozi aingoti takamubata daiso ungukaruka vangoti mazimati pfuru. Saita asingazivi aibva angoti zadza mazimati kumeso chero pai. Saka pamaimubata pamaizodya chikafu here mageza mumaoko tati achiti asingazivi mungu taigona kukaruka tadi taji ndobva vataiwa mamida kuti mubayiwe munhu wese. Saka pakubayiwa tese isusu zvinhu zvakatotiomero, hatina kana betsero yatina tatasangana nayo. Sara kwemajekiseni 5 akangopiwa vana, asi achinzi haana kukwana, angopiwa 1 instead of 3. Ndopatiri. Ndinonzi Saratonhani, ndakawanikwa kwamakandi. Uyu mukomana akashayika ndisekuru vangu. Akauya pamba pedu asanga asati akurwara, asanga atorumwa. Isanga tisingazivi kuti akaita sei akarumwa. Paakaruma vana apa tatisipo. Saka paakazotanga kurwara akatanga iri mandi, chingoni kunzwa kupera simba. Chipiri akangorara, chitatu akangorara, ndopaakazotanga kunyanya kurwara. Uchibva vazoenda naye kumasoja chiri chini. Ndopavakazonzi endai naye kupi Kadombo, pavakaenda naye kukadombo ndopakabva anoshayikira ikoko. Imi makarumwa here? Ina handina kurumwa, akarumwa vana. Vana venyu vakarumwa vangani uye vane mazera api? Kwakarumwa mukomana bamunini wangu ane 15 years, koti kamusikana kamwana kangu kane 4 years. Pari zvino ndoziva kuti imi mai ndova munogana mune vana.
hapana zviri kuratidza kuti mwana zvakuratidza kuti maybe ari kurwara ochichi? Pari zvino hapana zvandati ndaona. mati maenda here nevana kuchipatara? Vana takatoenda navo vakatobayiwa nhasi vatobayiwa second dose pasarugwa peji kuti vapedze kose. Okay, saka pa kuchipatara munenge muchibaya mahara here? First dose takabayiwa mahara, second nethird tiri kubhadhara. Aisevenza tiri kumuchenga, saka aigara kwamari yapera ndokwaigara. Saka iye akabva auya musi wa1 January kuna baba vachona achibvunza kuti muri kuenda here kumagrosi. Saka baba vachona vakati iwe chidzokera unogadzira tibva yatoenda. Aigara kwaMutambura. Saka iye pakudzokera kwaakaita ndopaakasangana netsaona iyo achibva arumwa nechimbwamupengo. Okay, tiri papo imimi makarumwa here o mune vana vakarumwa? Ndine mwana 1 akarumwa neumwe akadla zvaidla ava kudobuda masiriri. Saka iye anga achidya ari sei? Anga achiita zvekuti kana achidla chikafu aita kunge maoko ake ane magneti, kana iri mvura anga asingadi kana kuiona. Zviri kuti mwana wacho akadya izvozvo? Mwana takabika maporiji tichida kumupa mukomana yeye. Saka nguva dzaakapindawo mumba apedza kudla, isu tiri mumba, mwana uya ndopa akasara akanotora spunu ndokutanga kudla. Saka pari zvino mwana wenyu ari sei? Hapana here zvimwe zvaari kuratidza kuti anogona kunge akurwarawo? Iye zvino hapana. Kuchipatara? Nhasi vatonobayiwa majekiseni echitwa. Wai ndeyekupi? hatisi kuziva kuti kwamari yapera ndeyekwani kwachona. Azivai muri eZimbabwe ndinonzi Samere, ndakarumwa pataitamba patenge chitamba papa ndipo vakandiruma. Zvakarumwa zvairwadza kana kuti waiona kuti ari kutokuruma kana kuti akakuruma wakavarairwa? Zvichigwadza tichitotamba ipo pavanenge vobva vakuruma. Ai kuruma airamba kakuruma here kana kuti aingokuruma kwaanobva abva? Vaimbotoruma zvekutoramba vakamborumawo zoregedzawo. Waidza kuvadzinga vaiita sei? Vairegedzawo. Une makore mangani? 12. Asi izvozvi hapana here kurwara kwauri kuita? Kona hapana. Ndinonzi Mesi Mutangadura, ndogara kuBV. Saka ndiri mai vakarumwa gore rakapera NEMBWA. Saka nguva yose pasingandirwadza, asi zvinezvi ndiri kunzwa kurwadziwa kokuti kana ndakavata kudai saidhi iroro ndinonzwa pachipisa gumbo racho iroro kana ndopepuka. Saka zvaakutondityisa sezvinhu zvatine zvimwe zvatakaonawo kune mumwe akafa nekurumwa NEMBWA. Saka zvinhu zvabva zvatichechutsawo kuona kuti saka zvembwa izvi zvinouraya. Saka handine kutya kukuruwo pamusoro pazvo. Okay, makamboza makuenda kuchipatara kuti munzwe kuti irebhisi here o ndezvimwe? Pari zvino hangu handisati ndaenda. Tanza kuti imimi maishandisa mushonga yechivanhu, chii chamaishandisa nekuti pamwe zvinogona kunge zvakatoshanda? Ndakashandisa machisi nekuseva ropa racho iroro kupa imbwa yacho iyoyo. Imbwa yacho munoiziva inogara iripo? Yakandiruma asi yakazongofa zvayo nekuti yaitorwara hwayo, saka yakazongofawo neimwe nguva. Saka asiwo vakataura kuti aiwa imbwa dzakabayiwa. Asi imimi mataura kuti gumbo rinoita richipisa pisa chiveve. Ndakarumwa nepapa. Okay. Izvinoda kuti ndikarara kwenguva refu kudai ndonzwa gumbo riya richipisa rese. Saka nekuzoonawo zvaitika ndozvangoti chichutsa kuti titye. Ndakatoshaya mari yekuti ndirotenga hangu. Makashaya mari, zvainzi mari? Jekiseni 25 zvayo zvekubvunza, handi akumboenda kuchipatara. Asi waingonzwa chinzi jekiseni inoita $25. Ndakangonzwa zvitongotaurwa izvozvo kunzi kuno kutongoda mari, jekiseni racho ndere mari.
ndakamofa here nekuti pari kudiwa unenge usitorina mwanangu, ndakatoishaya nekuti haungambokumbiri rufu. Pamusoro emhuri weZimbabwe, ini ndoitwa Bernard Shuwao, ndiri sekuru utano muvhileji inonzi Tadzika midzi yavo Madondo. Ndo mune incident yakaitika yemwana ari kunzi akazoruma vamwe but anga anorumwa nechimbwamupengo kumhiri kwamupfuri. Saka incident iyi hatinange taziviswa isu veutano kuti pane chiri kuitika. Pakazongoitikawo vana vakazorumiwa, ndobva achichidzira kamukamwana kamuzukuru kangu, ndopandakaziva kuti there's something fishy, hanzanga achikukura sembwa. Saka challenge yatinayo kuchipatara ndeyekuti kunenge kusina majekiseni acho anodzivirira. Rebhisi inongoda kudzivirirwa bedzi, hairapiki. Saka tine dambudziko rekuti kumachipatara kwedu hatiwani mushonga yekudzivirira rebhisi. Inofanira kugara iripo. Kechipiri, imbwa dzedu dzinofanira kunge dzichibayiwa. Vaberekiwo havaisi imbwa kuzobayisa, nekuti chirwere ichi chinokonzerwa neimbwa dzinenge dzarumwa nemakava. Saka chirwere chinokonzera mhuka dzichirumana, changoruma chimwe chobva chatovapo chirwere. Muri yeZimbabwe ndiri kufunga muri kuzvinzwira kuti hanzi hakuna mishonga yerebhisi even yekudzivirira yacho. Takamboita imwe story kurushinga zvichinzi hakuna mishonga yenyoka. Zihlobo ezithandekayo, ngithemba indaba leyi lezi ukuthi bona bayakhala ukuthi isibhedlela sikhona kodwa akula mithi. Umuntu uyahamba esibhedlela kodwa afe ngoba akula mithi. Yi-challenge abayithola. Ngithemba liyakhumbula laphana sisede usiya ngale Chakari kulomntwana owatshaywa khona ngehloka walimala, kuthiwa bahamba esibhedlela bona baba le-challenge ye-distance ukuthi kukhatshana kulezibhedlela ezikhatshana. Khathesi laba baba le-challenge yokuthi isibhedlela sikhona kodwa imithi akula. Umubereki ipapo anenge achinzi jekiseni racho rinodhura, ronzi rinowanikwa kuma-150. Saka mubereki panguva iyo anenge asina kuti achibayisa mwana uya abayiwa kuti adzivirirwe, hapachina chiri kuitika. Saka tinotori nechallenge. Hurumende ipapo yaifanira kuti mishonga iyo igare ichingoripo for emergency, kuti munhu achinge abayiwa zvini ozobhadhara ake bhatari adzivirirwe. Saka mwana uyu akanobayiwa anotonzi akatouya pachipatara asi nekuda kuti pasina mushonga uye pavasina mari yekunotenga mushonga yacho, saka akangobayiwa tetanus. Odzokera kunonzi mwana abayiwa, but vanenge abayiwa tetanus haisiyo mushonga werebhisi. Saka zvichireva kuti apa nesi akabayirei munhu ane rebhisi achimbaya tetanus? Anobayiwa tetanus kuitira kuti tetanus futi maronda ayaya akarega kubayiwa tetanus. Tetanus ndechimwe chirwere futi chakatoipa futi chinodarika rebhisi. Chinenge zvinoenderana neronda, pakangoita ronda, ijasi ronda rese rinenge rakuvara, chero kabayiwa nechimuti chero kadini, pakangoita tsvina panoita rebhisi. Saka panoita tetanus. Saka tetanus chirwere chakatoipa, hachirapiki futi, saka chinodzivirirwa futi nemunhu anenge angokuvara aita ronda. Saka nesi anosvika kubaya tetanus nekuti ndio mushonga waanawo, asi wekudzivirira rebhisi hapana. Asingazivi manje anobva angoti ndakabayiwa. Semhuri dzedu idzi ndevechipostori, vachinzi vechipatara vanoti nonoke kuenda, saka vanenge vachingoti takabayisa. Saka mwana uyu anga asiriko nevava, aitogara nevamwe uko kwaaishanda. Saka chokwadi yakazobuda ipapo akuruma vamwe manje, ndopakaonekwa kuti pane something fishy. Ndopakaona kuti vakabva vanga kuda havana kundizivisawo ndisasekuru utano. Indakatoziva nechimuzukuru wangu chaida kurumwawo chiri bhorodi, ndobva ndasenza rei ndikati hanzi anga achikukura sembwa, ndikati anofana anga akadi ane rebhisi. Asi ndopaakaenziwawo kumasoja wo vabva mutransfer akati hapana mushonga, ngaende kukadomwa. Ndonza kuti kuenda kukadomwa ndopaakashayika. Saka tine challenge yekushayiwa kwemishonga izvirwere zvakaita seizvozvo. Ndonyaya yatanga tinayo mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mangozvinzwira vanhu vachitaura kuti munhu akarumwa, imbwa yacho yakazourayiwa zvayo, asi yange akatomboruma imwe imbwa ikatanga kufamba, kusaziva kuti haina kuruma imwe here kana kuti haina kuruma mumwe munhu here, akazonorumawo vamwe. Saka izvezvi vanhu vakarumwa vakati wandei. Ndofunga manzwa kuti family yacho vanosvika 13 vakarumwa. Vamwe machallenges avasangana nawo ndeyekuti
vanga vasina mari dzekuti vakwanise kunorapwa kuzvipatara. Ndozvakangoitika pamunhu akafa, kuti vakafungidzira kuti munhu ari kurapwa iye airapwa nechivanhu. Saka uri kuona soka kuti kune zvimwe zvinhu zvinoda chipatara zvisingade chivanhu. Vanhu vanofanira kunzwisisa ipapo. Mhuri yeZimbabwe ndofunga mangozvinzwira, nekuti tinozviziva kuti kune zvimwe zvinhu zvisingade chivanhu zvinoda chipatara. Chero munhu zvangofanira kuti munhu abayiwa kana kuti enda kuchipatara unobayiwa kana kuti tetenasi worapika. Izvezvi vakamira vachiedza kuita chivanhu chavo, kusaziva kuti vaita zvechokwadi here kana kuti kunyeba. Munhu akasvikira pakufa, akatanga kuhukura, kuruma vamwe. Saka izvezvi nyaya yaita kuti tinyanyofamba ndeyekuti panewo vamwe vanhu vakarumwa, kusaziva kuti ivo vakarumwa vachazopedzisira kavakuitawo sevavo zvichispreada kudaro. NgeThemba lazwela usoko lapho yakhuluma ukuthi indaba ekade ikhona lizwile lapha abakhulumileyo, umzali ukhulumile, izihlobo ezazihlala laye labona lamanxeba achiwa ngumuntu lo ngumufi ngumuyi owabhubhayo ukuthi eseqalisa phela ukuthi ehambele uma abantu liyakwazi ukuthi I think wayeseyenza njengomdlwane ukuthi yaphomkuluma nje lapha umuntu ephomkuluma. So bona bakade bekhuluma ukuthi hayi thina salunywa but asikabi lama symptoms, kodwa esikucela ukuthi laba abakwanisa ukuthi bencede phela liyafonela iDrewmas media o likwanisa ukuthi libancede abasele ngoba bathi bahlatshwa i-injection yokuqala kodwa kufunekala 3, so sokusele $10 each, $10 each. So ngiyethemba libabonile abaseliyeyo, abanye ngabantwana bakwanisa ngaphela ukuthi bephume. Ngiyethemba abalesifiso abalenhliziyo ezinhle, you just donate $20 for those abaseliyo. So muri yeZimbabwe tichakupai namba dzevanhu vanenge vari kunoko vanenge vachida kubatsira, nekuti tichitarisa nyaya iyi uyu munhu ava varipo izvezvika havasi kuziva kuti chii chiri kuitika pavari, nekuti uyu wacho akarumwa hanzi akarumwa musi wa1 January akazofa musi wa25. Hanzi 4 days ndo dzatanga kuita serious kuratidzira kuti zamvura kusada kudya, kana akuda kudya otanga amhanya kunge imbwa ombotenderera, otanga kuhukura akagara ohukura. Saka kusaziva kuti ava vatinavo zvakamira sei, nekuti zvinogona kuita kunge zviri right panguva ino asi tozoona kumberi zvashata, plus nekuchipatara hanzi inospreadwa through mati. Saka kana vakagara nevanhu vakadaro vasati vabatsirwa, vasati varapwa, zvinogona kuenderera mberi. So semhuri yeZimbabwe tinovimba muchabatsirana, tokupai nhamba dzevanhu vacho. Kana pane vane rubatsiro vobatsirana. Tinoziva kuti kune vatungamiriri vamwe unogona kuti wapiwa mari kayozongodyiwa tozonzwanzi vanhu vakafa. So ngiyethemba ukuthi limzwile uthando wayikhuluma ukuthi hayi abakwanisa ukuthi bencedise phela leZimbabwe labamba thina silinike inamba zabo direct contributor $10 ukuthi behambe behlatshwe, ngoba bathi ngalesi sikhathi asila mali okwenza umuyilo ukuthi efe asingela mali. So kungcono ukuthi ngalesi sikhathi behle bezivikele kungakaqalisi ukuthi kube lama symptoms. Muri yeZimbabwe regai timbogara mumusha muno mutimboona kuti izvi zvatinowana kudivi reChakari kunoko. So asi senguva dzose, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Yeah.